Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi mune chimwe chirongwa. Rangu zita ndinonzi Tadiwa Nashe Kutama. Ndinofunga munorangarira tichikunzirai chirongwa mwedzi yadarika iyi tiri pamba panga paine mhuriwo yaichema ichiti aiwa baba vakabata-bata vanga vaine urombwa hwavanga vakaita pakasvika pakutemwa miti pamba zvichinzi pane mishonga iripo yakaiswa pamiti iyoyo. Takataura nehama neshamwari tikataura zvekare nana SAHWIRA ivo vacho vaiva vaitungamira mberi mukutema miti mukubvisa mishonga yanga ichinzi iripo pamiti ipapo. Ndinofunga munorangarira kagombwe richibvunza SAHWIRA kuti SAHWIRA imimi hamuna here kudyidzana neshamwari yenyu kana kuti hamuna here zvamakasiyirwa? SAHWIRA vakaseka vakati aiwa kana kwete. Asi muzuva ranhasi katakunzirai chirongwa tina SAHWIRA vedzinza rake hama dzake vari kuti SAHWIRA ndimi mapedza, vari kuti baba ndimi mapedza vanhu mumhuri kunzima valalele makaya selivingelela salamukela kuhlelo lwethu lanamhlanje. Nthemba ke liyakhumbula amalanga adlulileyo sake salilethela indaba sikohedekwe lapho okwaganyulwa khona izihlahla kuthiwa esihlahleni khonapho kule mithi ekhona kulangqamu ezatholakala ziphakathi kwezihlahla. Sakhuluma lezihlobo labangani, sakhuluma ke labangani abaseduze. Namhlanje ke siliphathele uhlelo omunye wabangani wakhona nguye owayekhokhela ukugamula isihlahla ukukhipha imithi njalo yena uzithi yena